Kumareni kwatinogara ukoko kune vakadzi vatatu. Mumwe wacho ari kuchipatara, mumwe wacho ari kunogara mapenzi, mumwe wacho kutogara kumakuva. Ndoda kuedza kutsanangura kuti kupawo yambiro kuvanhukadzi vese vari muZimbabwe nedzimwewo nyika dzakatipoteredza nekumhiri kwemakungwa kwakaitawo sekunana Zambia zvichingodaro daro, kuti vanhukadzi foni yemurume haibatwe. Usabate foni yemurume nyange uchida kuona kuti inguwaika, zvinenge zviri nani kuti utarise zuva kuti dzaanguwai, because hatisi kuti vanhukadzi vakawanda varambe vachitambudza mazvita.